Jesu, mudze Jesu, unosuwa neurombo here. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka, masodzi ari kudona here. Mudze Jesu, mudze Jesu, munezvitema zvavigwa here. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka, muri kutya dambudzoro here. Mudze Jesu, mudze Jesu, iye achakubatsira iwe. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka, wacharufu runouya here. Mudze Jesu, mudze Jesu, unodisa umambo wa Jesu. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, akuchina umwe wakadaro. Mudze Jesu eka. Mangwanani yakanaka, shamwari dzedu dzeprayer band, tadzoka zvakare panzvimbo yakanaka yekunyengetera atingadi kupedza nguva zhinji. Takupfugama uno, imwe ikweyo dzorai uso gwenyu nomwoyo pamberi paMwari mumunamato. Ngatinyengeterei. Baba vedu vari kudenga, namuponesi wedu Kristu Jesu, makaita makatidzidzisa kunamata. Amen. Chakavanzika noufumi hwakavanzika hwakavanzirwa vachenjeri venyika yanhasi. Ivo havazivi kuti isu vokutenda muna Kristu tine simba rinoshamisa risati rambovonekwa patinodai kufugama nokudana zita raJesu Kristu kuno kudengenyeka kuteritori yaDiabolos. Apo isu tinodana kuna Jesu Kristu. Makaita nokuti hamutirangi kwazvo kwazvo sezvakatiringana. Dai maidaro ndiani waimira taipapfugama here pano nhasi. Asi muri Mwari wengoni. Ngoni dzenyu dzinogara nokusingaperi. Tinodziona nguva dzose nemisi yose. Itsva mangwanani ndosekera tiri pano nhasi. Hatirambishe kuti chigere kufanira uye hatisati tachibata. But just as we are, Father, we come. Sezvo tiri tinovuya takadero.
taimba pokupedzisira kuti imi munobvisa zvakaipa panguva yokunyengetera. Ungava nhando muponesi kutanga prayer band ino isu sevafundisi nehama dziri seri kuvuya Mwari tichigere kuregeregwa naJesu Kristu. Tarirai shoka dzakaindepi chii chakabahwa namaoko muponesi, pfungwa yakarangarireiko, kana iriko mhaka imwe kakachanyogwa registered in heaven against us or any of our friends out there, for Christ's sake, Father. Hallelujah. Punch delete. Amen. For Christ's sake. Amen. Dzimai muponesi kuti tive vakarurama pamberi poso gwenyu. Ndo kukumbira kwedu kuchasvika sorusenzi runonhuhwira. Hallelujah. Baba wokudenga, tinonamata kuti mutiitire chikuru nhasi. Amen. Titi tasangana naMwari wokwaIsraeri Amen. anohwa nokupindura munamato. Hallelujah. Maita yenyu Mwari, torai nzvimbo yenyu pakati peprayer band ino. Amen. Mutibetsere mutaure nesu. Muzita raJesu tanamata nekusingaperi. Amen. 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 Tinotenda vadikamwa, ndinovimba kuti kwamuri magara panzvimbo dzakanaka, even physically, sekudzidza kwatakaita panguva yapfuura kuti you need proper concentration, kubvisa kana zvichireva ingava foni inokukanganisa kana tino mukuru watoda kusangana naye, chimbobvisa zvimwe zvose, chimbobvisa. Nhasi timbouya titaure naMwari wedu. Toda kutenda kuti watinatsa, watiregerera, watiruramisa apo taakuinda panguva yekunyengetera. Muchaona kuti iye zvino okay, ava ndipastor takaendesa kune vari kutanga nhasi, vari kuruboshwe kwangu. Pastor, welcome. Amen. To the prayer band. Ndandorivara tinavo Pastor Chiriga, ndauya navo vafundisi venyu kuti tinamate navo. Toda kuti manye nepfungwa iyi inokosha. Ndoda kuti mundibate zvakanaka. Kwemazuva mashoma ari kutevera, toda kumbogara patsoka dzaKristu. Amen. Iye munamati wazvokwadi atidzidzise. Saka it's a series. Nhasi tichangovamba nokudumura tigere patsoka dzaKristu achitidzidzisa kunyengetera nomunyengeterero wakanaka. Ndiani mumwe ungatidzidzisa kunyengetera kwakanaka kuziya kwaJesu Kristu? Saka ndiye watigere pamberi pake. Asi nhasi toda kubata ichi chidimbu chokutanga chokuti iye pakudzidzisa kwake unoratidza kuti pane zvinogona kuita kuti munamato usatohwikwa zvachose. Saka muchaona kuti nhasi ndo patichangonyanya nokupura tiri. Ipapo toenda mberi tine tobata kuti kunoi kunamata ndokupi. Jesu unoenda zasi komunamato wake obata pfungwa idzodzo. But nhasi toda kungotanga naye kokoko kuti iwe neni uzive kuti unogona kutongoenda uri offside kare pa prayer band. Saka unosara udi pemba yakatsuka kare. Pada haiverengwi. Saka ndo patoda kuti titange nhasi. Pastor, tibatirei shoko redu. Tibatirei shoko redu ipapo. Panzvimbo yakanaka ndofunga Pastor Chinengo, prayer band iri kuzviona kuti tichiri kumboteedza Jesu ari pagomo. Ndofunga kuti prayer band iri kuzviona tiri kutsvaka pese vanhu vaMwari pavakasangana naMwari vari pagomo. Ndosaka pachinzi panzvimbo yakanaka. Saka ipapa tiri kuna Mateo. Toda kuenda futi pagomo, pane rimwe gomo paakadzidziswa vanhu kunamata. Saka onai chapter 5 yaMateo verse ya 1 tobva taenda kuchapter 6. Yes. Chapter 5 inoti wakati achiona vanhu vazhinji akakwira mugomo akagara pasi, vadzidzi vake vakaswedera kwaari, akashamisa muromo wake akavadzidzisa. Toenda pachapter 6 verse ya 5. Kana muchinyengetera, right, musava savanyengeri, nekuti vanofarira kunyengetera vamire mumasinagoge napamharadzano dzenzira dzemumusha kuti vavonekwe navanhu. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri vapiwa mubayiro wavo. Asi iwe
kana uchinyengetera pinda mumba mako yomukati kana wazarira mukova wako unyengetere kuna baba vako vari pakavanda. Zvino baba vako vanoona pakavanda vachakupa mubayiro. Pakunyengetera kwenyu musapamhidza zvisina maturo savahedheni, nokuti ivo vanofunga kuti vachanzwikwa nokutaura kwavo kuzhinji. Naizvozvo musafanana navo, nekuti baba venyu vanoziva zvamunoshayiwa musati makumbira kwavari. Regai nditi verse 9. Zvino imi nyengeterai kudai. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Kana tichizowedzera tingazowedzera maita basa. Tinotenda pastor, maita matsimbidzira pfungwa yanda ndichida yokuti tiri panzvimbo yakanaka yekunyengetera. Saka nhasi tiri pagomo naJesu achitidzidzisa kunonzi kunyengetera. Pane pfungwa dzinokosha dzabatwa, but pane shoko randivhundusa ino harina kundiitira zvakanaka. Kwai kana monyengetera murege kuita savanyengeri, chirungu inoti hypocrites. Saka indangovhunduka pastor, takaendesa kuti there can be hypocrites in this prayer band. Pakati simbe ava vanyengera vanoita sei? Chinangwa chavo ndechipi? Vada kuonekwa nechi? Navazhinji. Saka kana wada kuonekwa nemunhu, ndiani achakupa mubayiro? Munhu kauri kuda kuimpresa. Saka vanonamata vari pamharadzano dzenzira kuti vaonekwe nevanhu. Ndototi vatopiwa mubayiro wavo. I think ndinofunga kuti vanhu vaMwari kana takunamata, hazvisiri zvekuti tionekwe navanhu, asi tionekwe naMwari. Nekuti anotipa simba nezvikomborero ndiye watinofanira kusuma kwaari. Saka kana iwo wakuti iwewe ndoda kuonekwa naPastor Chiriga, ndoda kuonekwa naPastor Chinengo, ndoda kuonekwa natakaendesa, warasika pagwara remunamato. Saka Jesu ari kuti iye, kana maakunamata musava savanyengeri. Vanyengeri ndo vanda mubayiro. Waita wina hatimpresi Mwari nekuonererwa navanhu. But Mwari, mind you, anoverenga mwoyo achipa umwe nomwe zvakafanira mugariro wake. Saka ndofunga zvakakosha zvikuru kuvateereri kuti tizive kuti hatisi kuda kufadza vanhu, hatidi kupembedzwa nevanhu, asi tinofanira kupembedzwa naMwari. Ndaona kuti munhu unogona kutorashika uri panzvimbo yakanaka asi zotorambira. Vaitonamata vanhu, but kwai mukati memwoyo wavo vaida kuonekwa navanhu. Iyi nyaya iyi ndoda kungoisiya kwamuri ikoko, nokuti hakuna muprista wazvokwani unodarika mwoyo wako. Kuti paunouya kuzonyengetera, kwete kunyengetera koga, asi pamwe nekutongobatira Mwari basa rakasiyana siyana, kungaa kuparidza. Ndaona sokuti pastor, Mwari vari kuti ndinotarisa motive, the motive. Unoona iyi nyaya iyi ichanetsa, ichashamisai. Toona kuti vamwe dzaita sembiru dzebasa raMwari panyika panapa. When the motive shall be revealed, friends, we shall be shocked. Zvamuri kutoreva ndezvekuti chimwe chichashamisa ndechekuti vanhu vakabika chihedheni pamunamato. Vakatadzira kupinda denga vari pamunamato. Vari pamunamato. Kune akatadza nekuti haana kuda kumbouya kuzonamata. Maita pasi achatoshamisika kuti ko vakaenda kunonamata, nayo tinawo kunozii. Saka vakahedhukira pamunamato, vakavhiringikira pamunamato, panzvimbo yakanaka. Saka ndinoona kuti dzidziso yaKristu panapa it's very serious, and
apa hapasi kutaurwa munhu wese, pari kutaura vanhu vanonamata, ndori kudhiriwa navo. Jesu akavateerera achinamata akati saka unogona kuti uri kwauri iwe zvipindure kuti umwe munamato wako usida kupindurwa hachizi icho here chimwe chezvikonzero. Ndine vanhu vakadai ndoda kuti kuda zvingajeke. Pastor takaindisa ini kunamata kwacho handichatooni batsiro rako. Ndakatraya zvichiramba hapana chiri kubatsira. Motive yako hanzvadzi ndeyei wakanga usinganamati kuti zvizikamwe zvionekwe here kuti uri kutsvaka mukomana kwayo. Nekuti kana Jesu achiti pindai muimba yemukati pane chaari kutiza newe, ari kuedza kukuprotecta. Iwe wakaenda kuprayer band for the purposes yekuti uonekwe kuti mwana wedu uyu ari kutsvaka mukomana. Pese panongonzi first prayer ndiwo waitanga kunamata, panonzi last prayer waimhanya kuti ndiubate ndihwikwe ndichidini. Saka ndiri kungobvunza kuti haisiye mhinduro here yakavhiringa pese paya pawakazokuunika uchiti kunamata hakubetseri. Motive yako yaive right here? Chimwe chandiri kuona paChinengo paiswa magurupu 2. Gurupu rekutanga ranzi vanyengeri, gurupu rechipiri kanzi vahedheni. Saka pari kunzi musava savanyengeri. Zvikanzi ava vanoda kuonekwa, ndoyanzi naPastor takaindisa, vanoda mubayiro ipapo. Saka chinonetsa mubayiro wekuonekwa hauwani zvauri kuda, unotendwa nomuromo. Tinotenda wanamata asi chaicho chawanamatira hapana chaunodii chaunowana, because anopa ndewoyo. Andiwa zvona zvinouya anoti zvino zvawagamuchira kutendwa ini uchandidii. Andiri kuzviona. Saka ndo vanyengera. Kozoita gurupu ranzi vahedheni vanodzokorora mazwi. Vanodzokorora mazwi. Ndakambozvifunga zvangu ndichiti asiwo shuwa mwana wangu akauya kwandiri aine nzara, oti baba ndokumbirawo sadza ndine nzara. Baba ndinokumbira sadza, baba ndinokumbira sadza, baba ndinokumbira sadza, baba ndinokumbira sadza. Inini wacho ndinopedzera ndati haiwa mwanangu richiri sadza ndazvinzwa wani. Zvikanzi vahedheni vanoda kudii kudzokorora. Saka ndaona magurupu acho ari 2 ndikaona kuti ipapapo Pastor Chiriga naPastor Chinengo, Mwari haaimpreswe nekudzokorora mazwi. Mwari muri dande mutande mucheka wakatandira nyika yose. Ndandichauya ipapo, famba ipapo. Mwari haimpreswe nejagoni. Mwari anoimpreswa nechimiro chemoyo. David anoti a broken and contrite heart, this you cannot despise. Saka chinhu choga chinodenda Mwari, moyo wakapwanyika unorevesa. But tavandigwa isu tavandigwa taenda pamashoko kunakidza kwawo nejagoni neflawari yavo nechii. Ndinohya kuti ndipananavire nokuti ndingaita sendinohorambidza vamwe munamatiro, ndinopahla. Asi ndoda kuti ndingoti unoona zvimwe zvachona zvakuti tasema shoko atakajaira akadzidzigwa hazvibvi pamoyo, wakamemorizwa. And unfortunately vanhuwo vanoita sokuti ndo avanoda, ukapfuura nopo vanobva. Inzvimbo tsvene ndinohya nokuti zviri mwoyo momunhu, but tiringoti tida kuti tibatsirane papfungwa iyi inoti let the motive be as clear as possible. Inge iri yokufadza Mwari kwete kufadza munhu. Tirege kuva semahypocrites nepfungwa yamataura Pastor, vain repetitions. Chimwe futi vain chatiri kubura panyaya. Baba vedu vari kudenga vanoona pakavanda, vokupa mubayiro uchaonekwa pachena.
wozobvunza kuti kuiwo izvi urazviona kupi, unozviona sei? Woti kuna Baba vari kudenga, muri kuzviona manje. Saka isisu tinofanira kushingirira kuti Baba vedu vanoona pakavanda vaonezve kuti tigowana mubayiro uri pachena. Tisapamidzira zvisina maturo, vain repetitions. Nokufunga kuti tinoimpresa Mwari. Kana tadaro Mwari anonzwa. Tinotenda zvikuru. Iye ndinoshayimisika kuti chii chinoitika, nokuti kana chinzi tiri kuti Baba vedu wokudenga, kureva kuti tine tichinamata semunhu ari kutotaura nababa vake. Ndozvatiri chitoita. Ngatingotaura sokwadi. Kana tichienda kuna Baba vedu chaivo, ndo zvatinoita here mavheni repetitions. Aiwa, udaro. Zvingori pachena. Vachitiwo mwana akandokumbira chokudya. Chokutanga ziva kuti iwe uri ani. Uye une ukama hwakaita sei nababa wako. Mwari ndibaba. Haasi musikana webasa. Haasi mukomana womugadheni. Ndibaba uri mwana. Saka father child relationship inofanira kuramba yakadaro kuti isisu tiwine. Sure. Maita basa vafundisi. Thank you so much. Vadikano kwamuri koko tine pfungwa idzi dzakakosha dzatoda kuti tibate nekunyengeterera. Ndabatwa kwazvo nenyaya yehypocrisy. Kuti saka tinogona kuuya tofoirira pakunyengetera. Sezvamataura pastor. Kuti vasinganyengeteri vachashamisika. Vanofoirira kuprayer bed. Kuti ko ava vainda vafanana nesu sei, but ndo pari kurebwa kuti pamwe tinogona kuenda tichitsvaka kuonekwa navanhu. Handizivi kuti paunonyengetera ungava muchechi kana ngava kupi, is it not to please people? Is it not kutsvaga maamen? Unowa sei ukanyengetera maamen oita ndo patiri kuda kudzama ipapo kuti kunyangwe ameni ikatadza kuvapo, but ini kana ndarevesa kudenga kwanaka nomoyo ndo patinofanira kusvika ipapo. It's God who sees the motive. Saka ndoda kuti motive yako inge yakanaka. Kana motive ikangoyo kungoti ndoda kuinda nokuti ndogodi zvandiri ni baba wafoira, Mwari anotarisa motive. Saka toda kunyengeterera pfungwa iyi inokosha nguva dzedu dziri kufamba kuti Mwari vatibetsere papfungwa mbiri dzinokosha. Let the motive. Pastor, tiri kutarisa zvinodzivisa munamata. Vanhu vese tiri pano paprayer band, whether ari kuChipinge kana kuti ari kupi kwaari. Kuuya ndiri kufarira the way Kristu yaazvisa. Ari kutarisa munhu auya kuzokumbira something. Ndiye munhu ari kutariswa panapa. Saka achizonzi hamuzviwani. Saka ari kutarisa munhu auya kuzokumbira something. Now ndiri kungozvionawo ndega kuti asi shuwa kana paine chinhu chandiri kunyazoziva kuti pastor takaendesa vanacho, ndikanokumbira vangandipa, ndinganoita here sebenzi pamakumba avo. Ndingaenda here nespiriti izere pride ili ndichida kuti vandipe. Mai vangu vagwara kumusha uku, pari kuda mota yekunovadi kunovatora, pastor vanogona kundipa mota yani yavo. Ndinoenda here ndichiti kuzhangandira vanoti hai vachirigaita kwazvo. Kana waa serious wozotaura you are not serious. Ai wakati baya wangu anoti no, handipi mota yangu ananiita zvauri kuita. Saka let's avoid zvachose any appearance of righteousness pamberi paMwari. That's very true. Ngatiuyei nekuzvidemba kwemukumbiri asina. Kwete kuya uchitoratidza kuti unenge unotouraita asi unoda kundiedza zvako. Because kana uchida kuti vanhu vese vakuone panapa kuti wauya kuzokumbira, aiwa munhu anopa chaiye haadi
kuonererwa. Kwaona munhu ano zviya ndezvimwewo zviya zvekuda kuonekwa paTV uchipa zviya ndezvimwewo. Tiri kutaura naMwari ane one principle, hazvina basa kuti ndiani. Kana wakuenda kuna Mwari enda pakavanda. Right? Kana zvaitika kuti uri kunamata papublic usaonererwa. Let God read you sekunge wauya uri wega. Unoona ndaona varume vaya vairi mupublic uya nomufarisei uya vese vakaenda kutemple. Right. Ndinoona sekuti mupublic naye muhedheni zvekuti deari akatanga kunamata pamwe aidzokorora zvataugwa apa nokuti vahedheni vanodzokorora. Nyasha dzakauya pakuti akateerera vekucheche vachinyengetera nobva aladzwa akati mberi ini ndoti Mwari mutadzi kwai akabuda achida muchechi mukutiza pasi chaiko amuona kuti zvikanzi wakaenda aruramiswa. Saka ndinoona sekuti maybe prayer has become such a common is it a product, common something chekutamba nacho pamberi pani paMwari. Remember Satan akadzingwa kudenga and pride ndo yakamudzingisa. How do we become pride in the presence of God? When the devil was proud in the presence of God, he was cast away. Ari kuimbira Mwari so Mwari akaona kuti no adarika line. Saka ndiona sekuti ndofungwa iri kuedza kuiswa nevafundisi panapa kuti usapinde mugurupu ravanyengeri, usapinde mugurupu ravahedheni. Iva mwana waMwari, hauna chekuzvida nacho, zvako inyasha, zvako izvi ndezvenyasha. That privilege kutaura nemukuru uyu idzodzo ndo dzinonzi nyasha. Unoziva kuti paripo pamwe so vafundisi pandinoti rega ndipataure ndichiti tine vana vaMwari vakatendeuka achibva murima achiuya kuchiedza kuchechi. Tine vana vaMwari vakaberekerwa muchechi. Unoona vanhu vakaberekerwa muchechi akaya mazamu renyasha okundwa kunamata neakatiza rima panzapa because iwe uri kunamata zviya zvekuti ndiri mwana waErida, ndiri mwana wapastor, ndiri Erida, ndiri youth leader, ndinotunga uri kunamata wakaumbwa wakafuka uine CV yakasimba uine CV. But uyu muteresi uyu akabva murima paakapinda chechi akaona kuti maiwe andikwani pano, andikwani. But ndinotya vana ivavavo vakakurira muchechi kuti munopedzera motoregwa nhaka yenyu nevava vakauya vachitiza rima. Ndovonamata mwechina ichiinda imiremo dhimonoramba kudii kuenda. Iratidzai kuti mapa zvinhu zvababa vani venyu. Dzidzisai isu vaenzi kuti Mwari uyu anokudzwa sei. I think zvikadaro maita basa pastor. Tinotenda zvikuru, nguva dzedu dziri kumhanyisana nesu. Tinotenda toda kuti tive nenguva yekunyengetererwa navafundisi vedu vaviri, Pastor Chirega vari pano, Pastor Takaendesa vari pano. Ndoda kuti munamatirire vana vaMwari. Tiri kuexposa diabolos, tiri kumufumura. Haafari nazvo. Unoda kuti vanhu vagare ipapa pahypocrisy nechihedheni ichi. Pastor Takaendesa, namatirira vana vaMwari kuti zviviri izvi zviregere kurehwa muprayer band inei. Namatirirai kuti zviviri izvi zvirege kurebwa muprayer band ino iyi, hypocrisy pamwe chete nechihedheni charegwa icho. Kana paine patakachita, Mwari vatinzwire nyasha, vatipe kutanga kutsva. Mushure mekunge manyengetera, Pastor Chirega, ndoda kuti mukutivharire
pakuvharira kwenyu hatidi kungozodarika tisina, just in case pastor pane muprayer band inoi pane umwe ane chiri kungomunetsa mumwoyo make, hatingadi kuti tiende tisina kungoisa vana vaMwari pamberi paMwari. Vamwe vanorwara, vamwe vakashayikirwa, vamwe vane masodzi pamutama, vamwe vane zvakawanda zviri kuvanetsa. We would not want to end this prayer band tisina kungoti nyaya yako iiswe pamberi paMwari, iwe ndiwo unoiziva. Saka pastor specifically kune vana vaMwari vauya muprayer band inei, but vauya vaine nyaya, andori nenyaya yake. Unotori nenyaya yake, iye ndiye anoiziva. Imi amatai kuti nyaya idzi Mwari vasangane nadzo. Saka imi muchakotamisa, isu tichanyengetera kuno pastor tinamatire. Mushure maizvozvo pastor Chiriga muchazotivharira. Baba vedu vari kudenga, mangwanani ano zita renyu ngarikudzwe neutsvene, umambo hwenyu husvike mukati memwoyo yedu. Apo tadzidza kuti hatifaniri kuva sevanyengeri kana sevahedheni. Tinzurewo tsitsi Mwari patakada kuonererwa navanhu, kuda mubayiro usingagari, yeti imwe mune mubayiro unogara. Tinzurewo tsitsi Baba patakadzokorora zvisina maturo, tichifunga kuti tingakuimpresai nejagoni. Tinonamata kwamuri Mwari, imi munoverenga mwoyo yavanhu, muchipa umwe nomwe zvakafanira mugariro wake. Verengaiwo mwoyo yedu paprayer band yanhasi, muone kurevesa kwemwoyo yedu, mugotiitira zvinoitirwa shamwari dzenyu. Tidzidzisei kuvimba nemwi, tidzidzisei kuziva kuti tiri vana venyu, imi muri baba vedu. Tigoneseiwo Mwari kusaonererwa, kusazvida, kubvisai mweya wechintini kuzvida, kufunga kuti ndiri nani kudarika vamwe. Mwari, dai takoshesa value yedu mamuri Ishe wedu Jesu Kristu, taziva kuti isu Mwari munotiteerera. Komborerai Mwari, umwe nomwe anodana kwamuri mumunzwewo. Patisina kuita zvakanaka tiregerereiwo. Tidzidzisei, dzidziso idzi dzimwirire mundangariro dzedu. Ndizvo apo muchauya tinova vabati vasinganyadziswi. Muzita raJesu ritenzi wedu. Amen. Baba wedu ari kudenga, toda kumutendai zvekare panguva ino yatadzidziswa kunamata nekuoneswa zvinodzivisa shungu dzedu kana tauya pamberi penyu. Patiri kudzidza kudai, kune wauya kumba zvisina kumira zvakanaka. Toda kuvaunza pakuona nepakuziva kwenyu, pakuponesa nepakudzikinura kwenyu. Kune vari kuchema, kune vari kurwara, kune vari kutsvaka zvikwanisiro zvoupenyu, kune vari kutsvaka zvokudya kana zvokufuka, kune vanoda kusvikawo pane chimwe chimiro chokururama, kune vane shungu yekusiya zvivi, kune vari kutotsvaka kuti ndodawo kutogona kunamata kwacho. Wese tiri kuvaisa pamberi penyu, kune mimwari anoziva tese. Tigamuchirei umwe nemumwe, murape nokuporesa, mudzikinure. Tinonamata tichitenda kuti matinzwa pazvizhinji. Chingava chimiro chipi chine misodzi inodonha, chingava chimiro chipi chine shungu, chingava chimiro chipi chine matambudziko chinogwadza, taisa kwamuri Mwari. Kune umwe neumwe aisa mwoyo wake aine kudayira nekutenda kuti imi Jesu hamuna chamunokonewa. Muitirei sokukumbira kwake kunzvimbo yaari. Takutendai Mwari, rambai muchitidaidza nekutidzosa panguva dzakatarwa dzekuya kuzokunamatai. Tichidaidza shamwari dzedu nehama dzedu, vaonewo mukana wokusangana nemwi. Fukidzai umwe nomumwe nokururama uye nembiri yenyu, uye patichati amen, tibve nechimwe kutenda kunodarika kwatauya nako. Izvi tanamata muzita raJesu tenzi wedu. Amen. Tinotenda zvikuru hama neshamwari kwamuri ikoko nekubatana nesu paprayer band yanhasi. Ndoda kuti apo tinopedza
isu tiri vuno vamunoona hazvirevi kuti tati tachibata. Pamunonyengetera mukudzimba dzenyu ndinokumbira munamatire naPastor Chirika vanamatirei. Ndapota muregere kukanganwa pastor takaendesa. Kana manyengetera ava neni musandikangamwa. Handikere kuti ndachibata. Pray for us. Thank you. As we pray for you. Thank you. We pray for you. You pray for us. Hallelujah. We pray for one another. Amen. Mwari vakukomborerei. Isu we commit to pray for you. Commit to pray for us also. Amen. Thank you so much. Thank you. Maita basa. Amen. Amen. Amen.